Makadi muri Zimbabwe kusangana nemi zvekare pano pachivhitivhiti chenyu Zim HD apo patinouya tichionesana nawo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe, right? Senyika yeZimbabwe tinoda kuonesana, tinoda kuzivisana nyaya dzakawanda dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Panopa nyaya toda kuti tizivisane inyaya yekuti isusu semhuri yeZimbabwe tese tofanira kusara munhu wese achiziva kuti zvakamira sei kana kuti zvii zviri kutora nzvimbo, right? Pane nyaya panapa iri kunzi the crucial investigation launched into the grenade attack that struck President Mnangagwa during a ZANU-PF rally in Bulawayo on June 23, 2018 has taken a surprise turn with the addition of Chinese investigators to the team. This development comes as authorities ramp up efforts to uncover the truth behind the attack, which occurred just months after Mnangagwa ascended to the president following a military coup that removed long-time leader Robert Gabriel Mugabe. Right. Muri Zimbabwe toda kuti tionesane, tizivisane zvekare nyaya iyoyi kuti nyaya iyi yakaitika 2018 musi wa 23 June ndio pakaitika nyaya yebomba rakaputika vanhu vachiburuka pastage, right? According to video reri makaritarisa, ndofunga munhu wese ari panapa anozvinzwisisa akariona video reri. Pakaita vanhu vachifamba vachidzika masteps vachiuya kuti vaburuke pasi. Chiwenga abva aita sekunge amoresana nemunhu, noti akaita sekunge akabva amoresana nevanhu, anga akabata roko Mary Chiwenga. Saka akabata roko Mary Chiwenga haana kumusiya, akabva adhonza Mary Chiwenga achibva ataura nemunhu wake vachimoresana. Mukuru vanga achitonotsika masteps, ndo pakabva paputika grenade. Paputika grenade naizvozvo muri Zimbabwe mese makazviona pakakwara vanhu. Pane mamwe manumbers pakane vanhu vakatofa, but zvina kunyatsobuditswa because zvinhu zvacho ndezvokama, saka havana kuzvibuditsa. Vakaita sekunge vanhu vangokuwara chete, naMary futi akanga akatokuwara panyaya yebhomba racho iroro, right? After bomba raitwa, according my understanding ZANU-PF kuti inozviita sei, chandoda kuti tionesane kana kuti tizivisane kune vanhu vanonyatsoziva, because this is a prediction. Zvada kufembera panapa, zvada kuti titaurirana tinzwisise. Inini chinhu chandakaona ndechekuti vanhu vakaronga coup kuti Mugabe ari kufanira kuenda, so varonga coup. Vanhu vakashanda naMugabe naMnangagwa same time vaiziva unhu hwevanhu ava vari vaviri, vainyatsoziva kuti Mnangagwa ari close kuna mudhara zvisingaite. Saka takati coup naye akadzoka achipinda, tokufanira kubva tamurova futi kaunda asati aita sei. Saka vanga vasikade kumubata zvokuti vanomusunga, vaida kumushandisira that attack yebomba yegrenade ndio yaida kushandisirwa Emmerson Dambudzo Mnangagwa. So ndo plan yange yakarongwa hamene kuti vakomana here kana kuti ndiani, hatizivi kuti akaronga ndiani, but vanhu vakutopomera mhosva mauto because according to the report vari kutaura kunzi ipo police reports vakataura kuti igrenade nderekumilitary. Saka izvozvo zvinotiratidza kuti nyaya yakabva nekudivi revakomana, nekuti vakomana hapana munhu angambonzi angasete bomba anobva somewhere. Vakomana netight security muZimbabwe muno hapana zvinhu zvingaitike zvakadaro. Saka mhosva iri kupiwa vakomana vacho vanga varipo ipapo, kuvakuru vavo ikoko ndo vari kuzivana, because tikati vakomana takutopa mhosva vamwe vedu vari kutambura vana, vari kutambura masoja, vamwe vari kutambudzwa neZANU-PF, toita kuti vapa mhosva. But isu hatisi kupa mhosva masoja ese madiki ese majunior ranks vese anoziva kuti haatofarira ZANU-PF. Handina mhosva yandiri kupa, tiriupa kumatop officials, matop leader emauto ikoko ndo kune kuita kwakaitika kwekuti mukuru weZANU-PF anowaEmmerson vanga vachida kubhombwa. Mhosva hasi kupiwa imimi because imimi muri kutotamburawo sematambura akuita macitizens eZimbabwe. Tinotokunzwirai tsitsi, tinotonzwa tsitsi zvikuru sei kuti mauto anoshanda basa rakaomarara sairori ramunoshanda kuti chengeta munyika ino mowanikwa imimi muchitambiriswa nzungu dzemari, zvinhu zvinova zvichitirwadza isusu mukurarama kwese kwatingaite. Zvindifadze kuti mhuri yako iwewe mupurisa junior rank, iwe musoja junior rank, inge ichitambura asi iwe uchishanda, nekuti tikatarisa vanhu ava
mashandiro enyu majutiza munoshanda sometimes, not sometimes, amutorari munoshanda every time, every day, ingava holiday kana chimwe muri pabasa. Saka zvinhu zvotirwadza kuti imi munge muchipiwa mari shoma. Ndo zvinhu zvinotirwadza zvikuru sei muri macitizens zvekare eZimbabwe, muchishandiswa kuchengeta mhosva, muchishandiswa kuchengeta mbavha. Zvinhu zvinotirwadza. So tikutaura kuti grenade iri raEmmerson naChiwenga ravari kutishedzera maChina, that ni grenade rakapa kuvhunduka kukuru kuna Emmerson palife yake chaiyo, haasi safe mukugara kwake kwese. Anogara achifunga nezvegrenade iroro kuti pai ndakatopotsa ndafa, pai ende ndenge ndafa. Saka ari kutraya kutsvaga kuda kunzwisa kuti zvakabva nekupi, but hazvisi kubuda because zvinhu zvacho kwazvakabuda nakoka kwacho kunotonetsawo futi. Saka iye rotonzi hachatorelayiwo nemasoja ake, hachatomatrusta. That's why makambonzwa kuti akambohaya ningiri vakomana vake kumbouya vanga vachifamba nechifochuna chekumbobuda chichitendera mastreets esocial media chetimu yake echinzi akahaya mabodyguards ake chichiye kunze kwenyika. Like ndo nyaya dzacho kwadzichibvira, because iye anenge achitya kuti chiri kuitika koitika yendege futi, inyaya futi dzedzichityisa idzodzo. Saka vakomana vakura vari kuremerana muganhu mubato reZANU-PF. So muri Zimbabwe isusu ndonyangeta tikuonese kuti ko idzi nyaya dzise dzichinetsa kudai, so tichida kuzama kuti tionesane. Iwe kana une zvaunoziva unotaura mucomment section, kana ndine pandaresha unotaura mucomment section, kana ndine pandanatsa unotaura mucomment section. Tonzwisisana, tozivisana kuti aiwa isusu muri Zimbabwe tikuda shanduko muno, ndo chinhu chatiri kurwira. Thank you for watching.